Ndichikutambirai zvekare pano paTarisai 263 pano panichange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patinozoka neimwe post unova uchibatsirikanawo nekuona. Muri yeZimbabwe ndinoda kutenda zvikuru nema likes amuri kuisa pa video rega ndinoposta. Ndinoda kutenda zvikuru nema comments fanike paipa munoti keep it up hatari. Ndinonzwa moyo wangu uchienda kure. Ndima ndakasika kutsvaga manews updates fast kuti ndiye nawo kuti muone zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Hatirare musi watamuka sezita redu kavadikani paTarisai 263 family. Sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe ma-updates epanapa tinoita mabatanidza tinoita kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update ndichatanga kutaura inyaya yakaitika kubhikita. Vadikani, munobhilivha here kuti varoyi variko? Hongu, varoyi variko. Ndichakuisira video remunhu akaroyerwa huku. Wana munhu akuroya huku, godo rachona rakanyanya. Hanzi takashanyirwa nagogo. Vanhu ava vashandanyirwa nagogo kubhikita ikoko. Huku dzakasara dzichifa. Pakafa huku aita kaiguma. Ayebva yabuda moto mukanwa, kubuda moto uchibvira mukanwa sedragon. Wakaona huku yekutange dragon oziva kuti pakaipa. Ende panenge pakatoipa zveshuwa. What more aroya munhu? Apa vakangova warning chete kuti akava gogo ava vakangosiya vavaroyera huku. Apo vanenge vari inenge iri hama yako iri close yosiya yaroya huku. Zvekuti iwewe unobva watovhunduka. Vadikani ndinokumbira zvanofika comment section after wapedza kuona video. Ndikuziva kuti vazhinji vakuti atrara kutaura chokwadi here pamusoro pevideo rekuti huku yakabuda moto mukanwa. Hongu andiuye nemanews updates efeki. So da kukuradzai video ndandadzoka ndichitsudzura nyaya yeBhazi reInter-Africa. Plus manews updates epanapa mazhinji achona anenge ane proof yemavideo. Ndatione video rekubhikita munhu achichema kuti huku dziri kubuda moto mukanwa. Ende zveshuwa huku dziri kubuda moto mukanwa. Ndatione video. Kuno kwedu kubhikita guys, huku dziri kubuda moto, dzamuka dzakafa dzese muchirugu. Tisi kunzwisisa kuti chii. Because dziri kutoti dzamuka dzakafa kudaika. Manje sei inototi muka ichitoputuka ngoiguma kudai yotobuda moto. Rume vanhu vanoroya kuno kubhikita. Takashanyirwa nambuya vaibva kuzaka. Zvino dzamuka dzakati popopo kufa. Ndinofunga wazvionera huku dzichibuda moto mukanwa. Ndinofunga wazvionera. Ndinokumbira zvatinofunga comment section pamusoro pehuku idzidzi. Ini ndatanga kuzvionerawo apa wakambozvionawo here ifirst time here kwenyuwo zviriko here. Vamwe vanongotonzwa vachiti kwakadai ndokwega kune varoyi, kwakadai ndokwega kuno varoyi. Izvi zvaitika kubhikita. Next update akubata nyaya yeBhazi reInter-Africa. Vadikani, wakaona wasvika kwauri kuenda uri mupenyu kana kumuka uri mupenyu mukore uno watiri kurarama. Chibva wapfugama pasi nemabvi nemagokora wotenda Mwari kuti Mwari muri Mwari akanaka. Mwari ndinotenda nechipo cheupenyu chamuri kundipa ndichirarama. Nekuti vamwe vakatadza kusvika pawasvika muzuva ranhasi. Ende vamwe vari kutadza kusvika pawasvika muzuva ranhasi. Ma-updates atiri kunyanyoreceiva munyika ino yeZimbabwe ma-updates ema-sad news kusanganisira ma-accident, kuurayana, kupondana munyika ino yeZimbabwe. Ndo ma-updates atekeshera semunyika ino yeZimbabwe. Zvopedzwa sei zvinhu izvizvi? Advice yandinopawo kuvanhu ipapo ndeyekuti tiende pamberi paMwari tinatsoshinga kunamata zvine simba. Mwari vanova vachitichengetedzawo nekuti wangoita munhu uye anongorarama achingoenda uchingoti chironda muka chironda adya ndaguta ndaenda kwandiri kuenda. Mudikani, unofa usina kurwara. Usatamine life yekuti wanziyo wabuda pamba uchienda kana kubasa wobva wazongonzi baba wako wafa vaite accident. Zvinorwadza, zvinosirisa. Ningu yawe wawasangana nayo yauya aita accident. Unozotanga kukumbira kuti Mwari zvaitika. Zvinosirisa vadika, ndo ma-updates atiri kureceiva. So nyaya yeInter-Africa Bhazi yakamira so. Bhazi rinonzi iro Inter-Africa ranga rakatakura maZimbabweans richibva kucholocho. Paranga richibva kucholocho rakudubuka. Parakudubuka vamwe vanhu vakuvara zvakaipisisa. Ndichakuisirai video hangu pane pasina kukuvara vachiona vachibuda mubhazi nekuscreen rekwadriver kumberi uku nekuti bhazi iri raita zvekurara nesaidi. Ndokumbira kuti zvatofunga comment section tichingonamata kuna Mwari kuti Mwari
tichengetedzei ende mhepo dziri kusimuka tatarisana na 2025 ende mhepo ndopa dziri kusimuka zvakanyanya. Ngatione video. This is the current situation in Africa Bhazi. Just now, 20 kilometers away from Choloche Center. Yeah, I don't know. But impumele phezulu laphana and benhlalele windini leli eliphezulu yendele ngesite athi ngikho kiyo, but besisiwa sisuka this side is lighter. uNkulunkulu khona bafethu. So whenever